Pana mai vari pano vari kutsvagawo basa. Vandiisira kuinbox vakati ivo, my brother, ndamboona maposta kuti uyu ari kutsvagawo basa. Ndokumbirawo muposte muchindibatsirawo kutsvaga basa, kunyanya-nyanya stay in andatenda zvangu. Oro mukanzwawo kunodiwa musikana webasa, mundizivisawo. Saka ndabva ndavanyorera ndikati, okay, muri kupi, isai namba dzenyu kana makasununguka. Saka vabva vapindura vakati ndiri kuCape Town Kraaifontein. Ndobva vaisa namba dzavo dzinova namba dzekuSouth Africa, dzinova idzo 079 904 5166. Movabata panhamba idzodzo, vanokwanisa kuvabatsirawo nebasa, kunodiwa musikana webasa kana kuti kustay in. Mokwanisa kuvabatawo panhamba idzodzo. Tinotenda vese vada kubatsirwawo nekutsvaga mabasa kana whatever, vakashayiwa zvavakashayiwa, munokwanisa kungondiisirawo message kufacebook page redu rakanzi Taiti ZW, tobva taita kuti nyaya yenyu izivikanwe nevanhu. Thank you.